Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones, one man one kokiro, achinyomba seWicknel achidedzera kuti handiti unemari enda unogadzirisa kanhu kako kaite kahombe. Ona iri nezvawasiwa nemukadzi apa uchivhaira nemari uchitengera vanhu mota. Vaswera sei. Tati tuonesane hama madiwa. Tati tuonesane. Kuonesana nenyaya yachivharo. Chivharo chesikati. Murume wedumbu rina mauta. Regai ndikuonese chinhu. Kupa vanhu kwese kwaari kuita moto. Heartbreak. Naye chivharo kana iwewe uchigona kuchengeta mhuri. Ende futi uchigona kusvira. Unogozorambirwei nemukadzi wangu. Mune mari ndamunokudza mboro idzo dzikure idzo. Hande mune mari ere mamiliyoni ese amunoburitsa zuva nezuva. Kandune kadora mburugwa. Dai aibuditswa ndatombokubudidzira yangu zvangu ndambotoya ukwerete ndingokukweretawo for one night. Uone kuti mukadzi haaendi. Saka guys, hakuna imba isina dambudziko. Taiti isu vana chivharo vane mari kama milioneya havarambiki, mukadzi haaendi. Kandi munotori nemweya iri pamuri. Muchipinda zvepastory pamusoro pazvo munorambwa. Deuriwo wakaramba taiti ugona kuti at least chivharo waramba munhu. Nawo wakupfachura kamari wakuona kuti mukadzi anozotera akati ngatishe hafu ukatoregwa imwe mari ukatereka ndisanopfachura kusarire shoma. Property inonzi what property mastress nchaona nyora makutaka kuterwa nezvikoko nezvikorokoro zvenyu zvezvimunhu achona asina kana sendi. Hakuna imba isina problem. Hapo vana Chivhayo vane mari vane mamilioneya but iko zvine zvarambwa nemukadzi. Taikuudzai vana Chivharo kuti ma-USB enyu ari mubhurugwa mune mari ndamunowedzeresa chitiwo kurewo vakadzi vamudowo yakati havadi yakangotsamwa yangodayo. Ino takati chini hati mune mari chienda yamunowedzeresa ukati ungati une zvikudumbu ngati ndione mimba mukadzi hana. Woti mboro yacho hauna. Woti une mari aiwa. Hakuna mukadzi anogarira mari. Ndo pateta kuzochitaura isusu kuti hapana mari inotenga rudo. Hakuna. Iwe chaungatongoita chete ndechongoti chingotanga kukwirawo mahuri aya yakarasha ane kadura kakwe kako vachikubonyora. Otherwise hakana kwakanosvika. Woti kusimbisa. Mukadzi ando doggy style wangu. Mukadzi andomboroone paside. Manje wedumbu rako ndorotanga kusvika kunyini. Dumbu ndorotanga kusvika kunyini kambolisi kari mudumbu. Aiwa wangu aiwa. Woti mukadzi oraitireka ndikurove doggy style. Kunodai so haisviki. Dumbu ndorotanga kusvika kunyini. Ora chireka ndirove nepaside. Dumbu ndoratosvika kunyini. Ora chireka ndirove nepamusoro. Dumbu ratosvika kunyini. Saka muda kuti mwana wevanhu agarire naye 7 years wakazama veduwe. Regai mwana wevanhu anosvigwa kwaari kuenda. Anenge atoona kuti kune dziri nani. Hakuna nyange ukaita mari usingagoni kusvira. Ayo anote father. Hauzi baba. Ukangoita mari usingagoni kusvira. Ndosaka chikudza nyange vana passion vari kukwirirwa vakadzi. Izvezvi zvikada kudeedza tina chimugabo inonditenesa zvona zvese zvapassion anowana pasina kana chake 1 hachipo. Boza havasviri varume vanhu. Ndatenda hangu mwanasikana nedecision yawatora ramba wakadaro. Chandokupimbisa ndechekuti unomuwana anonyatsokurova. Iro dzetse iro hunguru nkondo iro risiye zigongo mutoto zimukonkonyini siye rakachana. You can have millions but usingasvirwi. Unofungidzira unorarama nei? Nyangwe shiri dzinokwirana nyangwe mhuka chaizotonzwa kuti pakuda munhu. Manje rako iro dumbu ndorotanga kusvika kunyini kadora ka USB kake kare kangore ka gunlight. Ka gunlight. Kane kangoti apa akamiri kane kakaunyana. Life no balance. Chivharo
make a plan unemari when unogadzirisa mboro. Waona zvanetsa zvemboro enda unochekwa zvakaitwa vana taterishasi. Wazvo nanobvisiwa ungoiswa kapeche. Ungoitawo zvako zishuga mami rine mari dzaro. Ungoita zishuga mami rine mari dzaro unobvisa. Uise kapeche sataterishasi. Zvitori nani. Panokuremberedza ka USB kakwe kakunyonza baba vei so werenyu rakadiko zvoona kuti ucharambwa iwe musati waroora ndopatokuudza baba mchingonyeberana mchibhaizana mchinyeberana musada kuti nyepera panapa musuri wako iwewe inonzi Chivhayo yemusuri munyini akaora nanoswa mhata kuti bvisire ka USB kari mubhurugwa. I'm sure mazvinzwira mega Tom Jones ola ari kudedzera kuti une mari iwe gadzirisa kanhu kako kaite kahombe kwete kungoramba uchitizwa nevakadzi apo vari kuvhaira uchitengera vanhu mota vanhu veZANU-PF. Thank you so much guys, don't forget to subscribe, like our videos kuti aende